Mira, dau doti tichienda kodini ya mazwa ya mapeka ano ya muna December so ezo. Tatita mira pa bengi chakuda mare. Tuna, wanigwe kusaiti kuya. Saiti ya minuzi mwezi kumota. Zimota, kwete ikamota, zikumota. Kusantui. Ridema, dema, sukuti, nikungu tifuzira kwa iriri. Tingarenza nisa ni dema iroroba. Zikumota, zidema, dema. Lukuti irati richifuambaga. Richifuambaga. Anu anga katoneta nekumira ka abato try rekatitomire chako chako zimota rero kufamba zvinoronyoro kufamba mota zikumota zvikudema dema ringerine zimhopo pamberi iri padenga iri amene tsakambomira sei zvichifamba zvo zimota ka varanona kuti avaramira pabhingi paipera varanona kuti pabhingi paidzwi. Wanu wachiti pangu mucha buda zizirume, cheche zirume, kano tizikazi. Waniku, tura kufuwa zinyoro nyoro. Richifuwa zinyoro nyoro ka. Chufapano buda zikunyoka. Zikunyoka cheche zikuti zinyoka rirangu buda ne. Zataka kufuamba mbichana. Richifuamba mbichana. Wanu ndo kutitali. Wanu kutanga kutisa. Zikuti nini ndato tisa waka zikuti hii. Naposa na kwara ni kudona. Bona uchito mpumburu kambu mwangu kudona kuita kudina wangu mpumburu kani foro. Iya sui, so iti katiripo. Chinzo wazo zazoita sinyokaria. Sinyokaria nati chifamba. Dugu enda papa, no tikinyo tikinyo kutubudise mareka papa. Dugu vare sumu zezi msoro kudi. Rasumu zezi msoro, dugu vare enda pono tikinyo. Kutanga kuti do. Ichino peza kuti do. Masimare voto waa. Echinoti wayaka ndikuvhara skira pasi pane ndokuramba wakamira uchido kuona kuti zvinodii zvinoindi zvichii ndokuvhona kuti munobvura chibvuruzi mukano kudai zvokuti zvinyokeriruka amene ndoritsanangurisi zvokuti ichangu ichikaichi zvinotoda zviri tuku zvibatanidza kudai ndo makore ranga rakaita zvokuti ndati ndirindegaka ndati aiwa kuna zvaka yenge iri zvinyoka rine makugamba magamba amino fanika bhutsi yangu inosombopfeka mazuva iripo pasi peshangu apa. Sigunyoka ndashaya zvedzi zvigunyoka rakambomira sei. Saka yedi yaura iwe. Chimira uchinzwazve. Zvinyoka rine ndokubvara budisa mareka, ndokubvara nevhura zimuromo, ndokubvara medza mare yese. Richinomedza mare yese yega, ndokubvara no. Anhu akandotarisa, anhu atoone nechekure, wachida kuona zvinombodini chaizvo. Ndokubvara tanga kufamba. Tichidzokera, ndokunopinda muya mota miranga riri. Ndokubva chusi changuti vhuu, tichizongoona amino hapana pasina chinhu chusi kudai wanokupera kushama, ndemboshaya zvo kuti zvambofamba sei chekecheke. Tichinosvika pabhengi paipaya, ndokubva mburi payani wemurume wangu wanga uri pai. Ndapota ndafa mukadzi wangu nekudona chekecheke. Zvodai anga sitori mwari azotondibatsira. Nekuda mari kwedu. Makandomira! Chinzo chazondihwadza chaizvo. Tazonoti pabuda rimwe zimurume. Tingati zimurume. Kamurume zvako kachinovhura padupa. Ndokudaidzira kune vanhu zvikanzi. Vanhu woye, sori henyu, tine urombo mari mbengo hamuna. Saka mari yamedzwa ngenyoka iyo. Shamisika apa kupana kana munhu wanambotora mari mbengi wano aiwe iwe ndamboti aida nindi ndara ndiri giant chero ka aindai muvhara nempama kuti dai ndara ndiri padhuze. Ndimai ndavhara munhu wakadaro nempama mai mugona here kuti aine nyoka yakwanzi mbedzi. Iwe zvinhu zvacho shamisika zvoti izvizvi kana mari tamopuwa kubhengi kumirira mahara chake chake zvandihwadza mukadzi. Saka ipapapo ka. Ende vanhu vakawanda kufungeka ndofunge vatodzidza chidzidzo chekuti vachikuromba ka haisi option yekusolva life kuti iti zvakanaka munhu wese ipapapo ka aithink vatodzidza because inini kuchitondisanakura ndatofili kutoti
chukwadiga hazvitomboiti whatabouti munhu hazvionera hazvionera hazvitomboiti sawira tsvina wasvika here sawira sika mai manongo urege sawira ndora chigaro ugara apa zvapo chipambira apa ama ndimungagara necheikoko here amungagara aiwa ngagara nechoko chigaro yangu nechipambira apa sawira Kuise kwa basawira. Ah, right. Arise masango. Masanga right. Ah, ndizo chai chai izvo. Komaka simbere. Ah, zvinare chai chai. Masimbere memanu. Mana simbere. Ah, ndinofara. Parise bango. Ah, pamba pari nani hapo. Ame kwapo. Ah, zviro zvacho shamari. Eh? Ah, zviro zvakangomawo. Zvakomera nemi futi. Ah, pasira bo. Ndachona zvipinda uya. Ah, tichanodzokera futi kuko. Ah, chakura. Ko manungo zvino. Basi kwangu ndaishanda kuma industry uku rakabvopera basi saka ndashanda kwangu kwasi ukapererwa nebasa kuchi chakachaitika zvino basi mudzotirapera kundakasvika pasina kana problem hauna kana zvokambobata bata kana kudini ndakashanda bobo musi wacho kundaka ndichitori ndakashanda bobo kutoenda umba then mangwana acho ndichitongosvika kunzi basi rapera basa rapera yainge iri contract yani ainge siri kondra naripina permanently Oh, kutonzi rapera. Ah, izvi zvinotora zvinhu zvese. Basa saka ei, taongo kakurumidza kutaura ka. Ah, pamwe zvaita nani. Asi mazuva anotevera kana chitatu kana china apa. Ndinombogunzwira kuti zvakamira sei. Ah, vanzwire chokwada zvino. Asi ayo, basa rinoita hausanyanya kudya. Ah, bozeni. Ah, pakaipa. Pakaipa. Ah, chachibude chonokuratidza chibage changu chendakarima apa. Ndiri kufara nacho zawira. Oh, hamba inombokuratidza kuti chakamira sei. Hairipo. Kune vanonzi arume kuti zveudhamba murume uyu akatakura mukwende akatakura ndichamboita mesi dzekuti aiwa property ndoida uyu iyi property yakanyanya ndoida kuti zvetinoona izvi zvemamhuza izvi aiwa zviti iyi property yakanyanya kuzoenda kunotora kabrera apo pamai june apo mabrera mazihumba aya enda ugadziri nari kuenda kubasa inga maita basa ya unyasobigo zvakanaka naka handitika maita basa mukanya ndiyo zvinonaka naka wani handitika saka inini ndingokubudisa iyi handiri ba handitika chokuona isi ya inifara zvakanaka handitika iri bosa musha Brera ndozotora hangu time ini ndomhanyire iko Kuzozvona time ha? Good bano. Hey. Mai manongo. More. Right. Matosvika nchikufunga izvi zvisingaiti. Ko vamanongo vabuda kare. Vamanongo vabuda pa waenda basi. Ah, saka ndanonoka. Ndinandiri mhanyire robata. Ah, vabuda. Ah, pane katembi chana. Oh. Zvokuti ndofunge ine zvapa makombi. All right. Ndoita dobata but ndanonoka asaka parise bamba aiwa pamba pari nani sure dheri yandakanyara zvangu kukomenda nekuti samusha vepano vanga varipo kudei futi dzematanda makatakura ndakatakura makatakura ndakanisa ndatakura kana chinhu anipa aiwa nanagei aiwaka naye matsvina kutotakura chaiko kutakura Munasatora kana chitakura mwezotara kuti chiyo. Aiwa mukadzonya ari kuguta. Ari kuguta. Zvinhu zvenyu makabatana zvakarongeka. Iya, ndakatoyemura ndakati. Zvipi zvacho hansi zviziye? Kudzimwe ndezvipiko zvetingataura izvoka zvetinovinga vakadzisi. Aiwa ndakaona aiwa zviri nani. Dei zvaibvira. Maimbonditi wombichana. Munashinga imi? Ndimbonzwawo kuti zvakambomira. Munashinga munazvipira? Ndosei zvipira nei? Wazi ini ndatoya pana ndotsvaga basa, saka iro rato basa karapsvika. Handitika. Aiwa ndenda tokurerudzira icho. Oh, kana mati munoshinga chiwaridza ito. Ndi bore. Chiwaridza. Mine ndi manyi manyi. Mazoka. Chatodzoka. Sure. Chibvisa zvisikete yacho mai manhu mai.
Kana utato utsuka muchati maimano nguinda tutrude. Yo achude chibisa jesketi yacho. Ah. Kuti ngabe yinayi. Akomana ndo zvemantofunga here? Eh, yabisa. Eh. Akomana. Tasoketes. Kutatizwa kaiswana niko ri pachidzike. Chatu here. Ine katoiswa nei my friend yangu so. Chibudasa kutoni. Akomana makuda kuti onesesa chikwanditi. Teri godi so. Ah, mai mai catura singura. Nu singam buni, zin zacade. Chocani, eh? Una e zin, zona, una e. Eh? Acum nu ca ca papa intru la muzu, ca mai mult. Nu va fi sigur. Eh? Nu va fi sang. Hei, acum. Hei, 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 aiwa ndo kusikwa zvo. Aiwa kumbwa chaiko. Aiwa kumbwa chaiko. Ndinozvikurira here izvi. Ndinozvikurira. Ndinozvikurira, ndinozvipedza nguva. Ndinozvipedza toita eh dzika kutama mchana, kutama basi. Kutama. Eh, mbasha manyanya, aiwa mbasha inshi manyanya. Ah, aisha. Ah, manyanya yoi. Ah, yuya. Chipomire. Ah, nu uita mișongul. Ah, nu uita mișongul. Ah, nu uita mișongul. Ah, nu uita mișongul.